Tinokuchingamidza zvakare muzuva ranhasi Zimbabwe. Ndinoimba kuti kwese kwamuri makasununguka muri kufara. Aiwa, ari sei mabasa kwamuri ikoko Zimbabwe? Aiwa, ndinofara nekuteerera kwamuri kuita channel. Ndotenda vateereri vedu vari kubva kuZambia. Taona masubscribers vanobva kuZambia nevateereri kubva kuna Botswana, South Africa vakawanda, kuzoti Zimbabwe yacho takawanda. Mozambique vari kumasubscribers ari kupika, ari kuwanda. Tinotenda also Mozambique. Okay, muzuva ranhasi ndinoda kutaura nenhau yekuti iri kutaurwa yezvinzi Mnangagwa is losing grounds panhau yake 2030 ndenchipo. Amine kuti imi muri kuinzwa sei kwamuri ikoko? Pane ari kuda here kuti vaMnangagwa vange vari 2030 vanenge vachipo kwamuri ikoko? Iwe neni pane ari kuda here kuti vange vachiramba vachitonga? Zvinodhipenda kuti uri kuita nezvei, une zvauri kubenefita here kana kuti uri kungoramba uchingokweshana nemastreets uchingongwavha. Pane zviri kuchinja here muupenyu hwako? Aiwa, hatisi kutaura zvemunhu 1 out of 10, tiri kutaurawo zve8 out of 10 kuti vanhu vakawanda zviri kuvachinjira here, kwete iwewe chete mudikani. Ndekuti iwo zvaunoteerera kana kuti zvaunoenda kumusangano chete ndouri kuda ngobenefita. Awa, Mwari anenge achiona iwewe one day zvinouya kwauri uri kumhuri yako. So tatasa makoments akawanda nezvokubuda muzvivhitivhiti zvakasiyana siyana mumasocial media. Vanhu vari kutaura kuti ivo vaMnangagwa vari kuluza support. Nometa taona magandanga akawanda avanawo avakaunganidza. Taona vakawanda ana Passion Java, ana Scotty, ana Chivhayo, vakawanda nemamaminista ekuapa matracks pamabirthday pavo, nevana vane mhuri dzavo dzese vachivasapota pa2030 ndenchipo. Asi 2030 ndenchipo chinhu of the past, ndeyekuti chakarambwa namaovets. Svondo rinorapfuura pawakaita musangano wavo. Military chaicho yakazviramba. Toita maordinary ZANU-PF chaicho mamembers eZANU-PF vari kutaura kuti aiwa, ndavapo vamwe varipo vari ready to take over. Ndeyekuti vanhu vanoziva kuti vakawanda varipo vatori ready to take over. Kuno vachivengwa vice president munhu ari kutotarisirwa kunzi anofanira kunge achiita take over. So zvomuchiziva kuti vaMnangagwa kuti vazovepo paposition, munhu anga atodzingwa mupati yeZANU-PF akatiza akajamba bhodha akaenda kuna South Africa. Kuzodzoka kwavakaita, munhu akazongonzwirwa tsitsi nana Chivengwa nemamagenerals nemamasoja ngonoke munhu kuti akashanda naye kwemakore akawanda tiri muhondo. Okay, ndachidzokawo utungamira zasara ari iye mukuru prafuti munhu aishanda ari padhuze navaMugabe. Ndachimbotongawo ku1 term bvanzwirwa tsitsi bvashedzwa bvaitwa kuvi bvanzwirwa tsitsi nanzo vangatibvise vaMugabe nechisimba. Ivo Mnangagwa kudzoka ndodhirira tawo kuti bosi dzangona kuti iwe uchiri wechidiki ende uri mumwe wedu warachitungamira nenge rikinzi ku1 term. Akapiwa 1 term. 1 term ye payakapera vakabva kuti akatongomudzira kugatimboti apinde imwe term. Papinda imwe term, second term. Arova second term yacho manje. Ino second term. Akutaura kuti iye achada kunge achiita sei achibva pachigaro. Saka munopoona sei papo nevamuisa ezvezvi mageneral mamwe acho ese mazhinji acho major general vakuru masoja vakaita support vakaita agreement yekuti ndatimupinzei, then unozongobvawo after 2 terms. Vazhinji vacho vese ivavo vari kupera kufa vazhinji vacho ivavo pachipromotwa vanyowani. Hatisi kuziva kuti vari kupromotwa vanhu vanobva vasapota zve2030 here, but I think pari kupromotwa vanhu vanenge vari aligned nezvinhu zvavanenge zvichidiwa navaMnangagwa. But tiri kunzwa zvopedza zvonyango zvinhu zvese zvichiitika izvi, but vachivenga still has a strong base munhikirinzi mumilitary. Taona vachivenga vachiita vachiassociated nemamilitary akawanda different ngirinzi kubva kunona Air Force. Taona nhasi vanga vari kunhamo yengirinzi former ngirinzi Zimondi, former Air Force Commando vakashayika vanga variko kunhamo kuratidza kuti vachine relationship yakawanda
nemagenerals akawanda. Relationship yangu makata sepa muchato wachiwenga invited guests anga ari ngopo ipa vachinji vanga ari magenerals, but mukarata sema wacho vazhinji vangu vari papa ndo vamwe vacho vokupera vacho, but mamagogodera mabig dhara madhara chaicho vamwe vacho vachiripo vachiri kutosapota musangano zvakasimba, musangano weZANU-PF, and vazhinji vacho vari kuda kuti vaMnangagwa vange vachisiya. So vaMnangagwa strategy yavo yekuda kushandisa tactics dzokuti inini handichada kunge ndichienderera ndoziva kuremekedza bumbiro romutemo, and on the other hand uchitaura kuti vamwe vanhu vako vanototaura iwe uripo parariva kuti no vaMnangagwa 2030 vanenge varipo, iwo uchinyarara uchiteerera uchiomberera maoko, vanhu vachiomberera maoko. Ndokudivhaidha pati ikoko, ndokudivhaidha pati. Zvinhu zvinodhakwa ende zvakataurwa zvinodhakwa, ende vakomana vakatovamirira kuti tirakuona kuti vanoita sei. So same strategy yakarohwa naMugabe iyi icharohwa remote, but inenge itori more serious. Mukuru achanyara, saka zvichitongori nani kuti iye atongosiya wobva zvinhu zvichakanaka. Aiwoniki yatangoona idiri kubuda muzvivhitivhiti zvakanyarara, zvinonzi zvivhitivhiti zvakanyarara, saka tongokutaurire kuti zvinonzi losing grounds, ED faction losing grounds. Saka pane pachitozikanwa kunzi zvinhu zvakamira zvakadai. Vese vaidya ana Chivhayo, vaidya ana Mnangagwa, ana Chivhayo, ana Passion Java, amunoona nakuda Gwirei vakaimboita noise yakawanda wanda, but vakatoona pane fire kaipa, general ndo vakutowa kuita take off. Get relax kuti zvinhu zvinge zvakanaka. Awa Zimbabwe ndoti sarai zvakanaka, muwane zvakanaka, but tangoti munzwisai iyoyo, but muchazviona kunana Wednesday muchiona zvandiri kutaura zvokuti losing faction, ED faction losing grounds, zvinenge zvichireva kuti kudii, makutanga makuona vanhu vakudonha ene nyaya dzinenge dzakubuda. Tichakunzirai nhau dzayo kuti zvinenge zvakamira sei. Ndotenda Zimbabwe muwane zuva rakanaka. Tokurudzirai kunge muchisubscribe nokushare nokubaya ka notification bell. Tinotenda nokusapota channel ineyi. Thank you Zimbabwe.